ndakajoina rimwe group. Ndakange ndagara ndiri mune rimwe group iri rainge richinzi Zim Facebook Celebs. Igroup rakangogadzirwawo nemafans kuti tinge tichizopota tichishare awo mavideos kana kuti mapost anenge apostewa nemasocialites edu emuZimbabwe atinofarira. Ininiwo ndainge ndiine rimwe socialite randainge ndichifarira, umwe mukadzi ndisingadi hangu kutaura zita, saka ndakabva ndachizoona rimwe group iro rakazosendwa mugroup kuFacebook, ndokubva ndachizodzvanya link kwava kubva ndachizoenda kuWhatsApp. Ndakange ndapinda mugroup rema Marine Spirits. The majority yemasocialite vanofamba mudzin'anga vanoshandisirana mishonga, ende zvimwe zvacho zvinenge zvitori nemamarine spirits mukati. Vazhinji vanozviita mukusaziva kana kuda kutsvaka mafollowers. Tainge tichitoshandira rimwe celeb rekuZim, ende taidzidziswa zvataifanira kuti tinge tichiita kukesa mamwe macelebs kuitira kuti vasazobudirira ivo varambe vari kumusoro, vange vachizova vari kumusoro-soro. Ndakazoexita mugrupu umu mushure mekunge ndatanga kutambudzwa nehope dzandaigara ndichingorota dzemamarine spirits, uye zvekare apo pakazoita umwe mukadzi who is also a Facebook celeb pamuviri. Vakati pamuviri ipapo vaida kuti pange pachizobva kana kuti ange achizofira muleba kana mwana wacho ange achizofa. Ndopandakaona kuti this is Satanism. Bitterness dzinoitwa nevanhu kuFacebook hadzingogumiri mubitterness chete. Ukaona vanhu vachitukana pamalive, vanozotobatirana mishonga, hakusi kungonzi ingori bitterness yevanhu vakangovengana kana kutsvaka mari kuburikidza nemastars, but zvitori nemishonga mukati. Izvi ndo zvakaitika. Zvose zvandikuda kukuudzai uchapupu hwezvakaitika, even though ndisingadi hangu kuzotaura mazita nekuti zvinokwanisa kuzokunetsai mune ramangwana. Inini ndiri mukadzi anorarama ndiri kunoko kuUK. Ndakajoina magrupu awa ndingati nekuda kwebitterness yehusingle mother. Ndapinda mugroup rimwe randakapinda, ndopandakabva ndachizotanga kuona kuti vanhu vazhinji vainge varimo vainge vari kunoko kumhiri kwemakungwa, ende vazhinji vacho vanhu vanoziva mishonga, vanobata mishonga. Grupu iri rainge rakagadzirwa segroup rekutsigira celebrity wedu kuitira kuti kana aita malive ake tose tinoshare malink. Tichishare malinks awa kungava kuri kune mamwe magroup kana kuudza vamwe vanhu, dzingava dziriwo shamwari nehama dzedu dzatinoziva kuti dzinofarira zvemalive, kuitira kuti live inge ichizokasika yava nevanhu vakawanda, which was not a bad thing. Ndokusaka ndainge ndakajoina group. Takange tisina kumbowanda about 200 and something. Maitaurwa nyaya dzakasiyana-siyana. It was not only limited kusupport yemunhu uyu, but profile picture and everything rainge riri rake mukadzi iyeye. Admin ainge ari umwe chete, ainge ari mukadzi zvekare ari kunoku kuUK. Saka mukadzi uyu anogara muno muUK futi akatanga kutiudza nyaya dzemanjuzu. Paitoitwa madebates kuti manjuzu akanaka here kana kuti akaipa, vanhu vachidzidziswa nzira dzechivanhu sezvo matambudziko muvanhu asingaperi. Ndiri munhu anonamata, but ndakatanga kuva interested mazviri, ndichitotanga kutoshandisawo mahome remedies ekuti ndinge ndichizova ndakachengetedzwa nenjuzu dzacho idzodzo dzainzi dzinotibatsira isu sevanhu vatema. Pakatanga kutaurwa nyaya dzekuti mazuvano celebrity redu riri kurwadziwa. Pane umwe mukadzi ainge ari muHarare zvekare esocialite, iye ainge aine kabitterness kaainge achiita towards celebrity redu. Saka marriage yake yaita sekunge iyo marriage yake ndiyo yakanyanya kukosha kudarika marriage dzevamwe vanhu vose. Saka tainge tichida kuti tinge tichiparadza imba yake inge ichizoparara. Ndo zvakataurwa ipapo. Nekuda kwekuti ndainge ndatova mazviri, it is sort of like a cult. Kunyangwe mukaudzwa kuti tiri kuda kuparadza imba yemunhu, kana usiri mukauti unozviramba, but kana wava mazviri
unotongobvuma ipapo pazvakanzi mukadzi uyu anovhaira nekamurume kake, asi toda kuparadza marriage yake kuti ange achizonyara. Mukomanachi takange tichitonamata, takanzi manheru oga oga munhu wainamata wakabata sea water, tichidana mweya wekuti unge uchizoparadza marriage yake. Manheru taibatidza makendle panguva imwe chete tichiita intercession. Mugrupu uyo anenge ari free aitotaura kuti ini ndava free, girls ngatitei intercession, then tobva tatopfugama uku unenge wakagadzika kendo rako paside wakabata sea water ende uchinamata. Taitounzi tinge tichitaura zita remukadzi uyu uye zvekare nezita remurume wake. Apa vanhu vekuti havatukani nevanhu kunyange vakatukwa sei. Tainge tichinzi itai kuti murume wake ange achimuvenga kunyange pasina mhosva, itai kuti murume wake ange achimusiya, itai kuti pange pachizobuda scandal yekuti murume wake ari kumuhurira. Pane pamwe mukadzi uyu paakamboita sekunge asiyiwa nemurume wake, murume uyu akatomboya kuno kuEurope, ipapo tainyatsokunamata zvine simba kuti marriage inge ichizoparara. Tainzi tinge tichitaura zvekuti zvose zvinorwadza zvinofanira kuti zvinge zvichiitika kwaari mukadzi iyeye, but kwainge kuri kutoroya mukomanashi. Saka zvakazonyanya kundinetsa ndezvekuti takanzi pane socialite rine nhumbu ende mwana uyu haafanire kuti ange achizozvarwa. Ndikati nyaya idzi kwadzava kuenda, nekuti tainge tichida kuti ange achirwadziwa, mwana iyeye ainge asingafanire kuti ange achizozvarwa. Ndikaona kuti hadzisisiri nyaya dzekungoti tiri kudefenda celebrity redu, but tava kutongoudzwa zvekuita kune vanhu vose avo vanenge vari masocialites. Kana paine munhu anenge aine pamuviri mwana wake haafaniri kuti ange achizozvarwa, takanzi tinge tichinyengetera kuti socialite iroro rakabva mukuzvara, hazvisi zvinhu zvakaitika kudhara. She is the latest one akabva mukubetserwa mwana. Ndisingatauri hangu nemazita, takanzi tinoda kunyengetera kuisa munamato kumadziva kuti mukadzi uyu asabuda muleba ari mupenyu. Tinoda kuti afe achisununguka. Ko mhosva yake ndeyei mukoma? Nekuti ari kuita following yakawandisa, haana kuita zvemagroup sezvinoita vamwe vanoita zvekupinzwa through magroups. Ndikati izvi handichazvikwanisi. Ipapo mukoma ndo pandakabva ndachizoramba, mushure mekunge tasenderwa list rehembe dzataifanira kuti tinge tichizopfeka mazuva awo patinenge tichiita minamato iyoyo. Takange takatumidzirwa list rekuti unotenga hembe dzered. Hembe idzi dzinofanira kuva dziri hembe dzinovhara maoko ako kusvika kumakumbo uku, dzichitangira muhuro dzakavhara kusvika kumakumbo, uchinyengetera. Unenge uchiita munamato weropa kuti ropa ringe richiyerera. Mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti paanobhidha arambe achibhidha kunyange kuchipatara. Vakamupa mushonga, vakamuita zvavanoita kuti asaramba achibhidha, arambe achingobhidha. Ini ndakabva ndaramba, ndanga ndagara hangu ndiine hope dzandakange ndichirota kubva zvatakatanga kunamatira umwe uya socialite rakavengwa nekuda kwekuti iro ndiro rine marriage inoita sekunge inoflowa. Ndainge ndichirota hope dzekumamarine kingdom, ndairota ndiri mugungwa umu, ndairota ndiine nyoka hombe yandinenge ndichitamba nayo, uye zvekare ndairota admin akapfeka machira emanjuzu ndichipiwa mukombe unenge uine ropa. Saka zvinhu zvaigara zvichingondishungurudza, but when you are part of a cult zvinonetsa kuti unge uchibuda mune vamwe vanhu, even though ndainge ndava kutozviziva kuti grupu iri tiri kutodzidziswa uroyi kabisira. And I repeat again, musafarira kutukana nevanhu pamunoona masocialites paanenge achitukana, nekuti vamwe vanomira pamberi vachidefenda vatori maadmin, vamwe vanotoita zvemanjuzu. Ende kana vakada nezvako ende usafa wakashuvira kuti zita rako rinowanikwa vanhu pavanotumidzirana mascreenshot
apo panenge pachinzi kuFacebook kuri kupisa kune zviri kuitika, unless kana uri munhu usingashandise real account yako, nekuti mugrupu imomo maitova nenguva dzekuti vanhu vaitumidzira mascreenshots evanhu vanenge vachitaura zvinhu zvisina basa pamusoro pecelebrity redu. Ipapo ndakazvitarisa, ndikatarisa ruzhinji rwevakadzi vainge varimo mugrupu, ndikatarisa zera resocialite uyo ainge aine nhumbu, ainge achinzi anofanira kuti ange achifira muleba kana kuti mwana afire muleba kuti ange achizonyara, ashaye pekupinda, anyadziswa naMwari. Saka ndakamutarisa ndikati, but uyu mwana mudikisa, even kumunin'ina wangu handingaiti zvinhu zvakaipa kudaro. Apa tava kutodzidziswa satanism, munhu asina kana chaakambotadzira, kunyangwe celeb racho randaifarira kusvika murufu chaiko painge pasina zvaainge akambotaura. Apa tava kuda kuti tinge tichimunyadzisa because akatrenda ega. Ndakabva ndaexita group iroro mukoma, ndakabva ndachizona umwe mukadzi ainge aine nhamba dzekunoku futi kuUK, akauya kubox kwangu akanditi, ko chichaitika naisisi, ko mabuda mugroup kasi pane akutukai here? Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kumbozorora zvangu, nekuti pane zvandainge ndichida kumbofokasa nazvo mulife, ndainge ndichazojoina group zvekare. Usiku ihwohwo mukadzi uyu akauya kwandiri akandiudza real name rake, ndichangoti zviko. Akauya kwandiri akati, ndini zviko, ndatumwa kuti ndinge ndichizokudzosa mugroup. Ndakaramba ndikadanidzira ndikati, blood of Jesus, ndokubva ndatopepuka mukoma. Handina kuda futi kuzojoina zvimagrupu izvo zvinowanikwa kungava kuri kuFacebook anenge achinzi magroup evanhu vanofarira nhengi. Imomo mumagroup ndimo mamunozoitwa recruit, mobva machizotanga kuitiswa zvinhu zvinenge zviine satanism mukati. Ndakange ndichitomborota dzimwe hope, tainge tiri boka revakadzi tiri kunoku kuUK tichienda kumakuva. Ndaingoti kana ndikangoona tiri kumakuva ndobva ndatongopepuka. Izvi zvaiitika huri usiku. Masocialite ngaachenjere pachezvavo, nemafans chenjerai, nekuti vamwe vacho hameno kuti vanotumwa here kana kuti zvinenge zvingori nesatanism mukati, because admin iyeye wainyatsokuona kuti shuviro yake ndiye kungogara achingoona vanhu vanonzi masocialite vachingosangana nekuwirwa nematambudziko anovanyadzisa pachaunga. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu Naimi. Zvinoshamisa, zvinotyisa. Hanzi ainge aine pamuviri, taida kuti nhumbu yacho inge mwana yeye asazozvarwa ari mupenyu afire ikoko kuhospital, kana kuti amai vonzi vanyanyisa kubleeda vofira kuhospital, kuitira kuti anyadziswe nekuti akatrenda ega, haana kuita zvemagroup. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, hanzi umwe ndiye wataida kuparadzira marriage yake because anonyanya kuzviona sekunge yake marriage ndo iri special, zvakaoma. Just imagine kujoina group rakadaro. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakatengeserwa maziso emunhu akafa muna 2011. Iko zvino zvimukoma ndiri kutambudzika, ndakatomborohwa nemheni. Ndarohwa nemheni mukoma, ndakaita sekunge munhu ainge abatwa nemagetsi, ndikatomboita mahours ndichipenga. Please vanzaiwo zita rangu, ndiri kukunyorerai even though ndiri n'anga, but ndava kudawo kubetserwa, handisi kuda kushoorwa. Mainge muri muna 2011 business rangu rekubatsira vanhu rakange rava kudonha pasi. Ndainge ndisingachawani macustomers nekuti munharaunda umwe mandainge ndichigara mainge mava neimwe n'anga iyo yainge yakabva kuMalawi yainge yobatsira vanhu. Ndainge ndisisina macustomers, vanhu vakange vasingachauyi pagedhi pangu kuti ndivabatsire. Nekuda kweshungu ndakabva ndachizoenda kuZambia. Ndakaenda kune imwe n'anga kuZambia ine mukurumbira wepfuma uye inogona
kuti unge uchizova nevanhu vakawanda vanenge vachiuya padare pako. Ndakapiwa tsvimbo idzo dzandainge ndichazoshandisa. Ndakaudzwa kuti vanhu vangu vange vachizouya kwandiri uye zvekare ndinge ndichizokwanisa kushopera ndichitaura chaizvo chaizvo izvo zvinenge zvichiitika kwavanenge vabva. Ndaifanira kuva nemaziso anoona zvinenge zviri mumhepo, anova ari maziso emunhu anenge abva mukufa. Ndakagarako kuZambia kusvika mune rimwe village mazonzi mainge muine rufu rainge raitika. Vakabva vachizomirira kuti munhu ange achizovigwa. After 2 days akaenda akanofukunurwa mufi, ndokubva vachizobvisa maziso ake. Ndikabva ndapiwa maziso awa. Maziso emunhu ndakadzoka nawo kuZimbabwe zvekare nemimwe mishonga yaichengetedza maziso awa kuitira kuti asazoora. Ndakanzi ndinge ndichizoisa maziso awa mundiro iyo yandaishandisa apo pandinenge ndichida kuti munhu ange achibhadhara mari dzematare. Saka ndo maigara maziso awa kana uri usiku. Maziso awa akandishandira kwemakore nemakore. Ndakaita mari, ndainge ndiine mukurumbira. Ndaitoendawo ndichinoadvertisa kuredhiyo makare iwawo. Asi zvinhu zvangu zvakazoshanduka muna 2016. Zvinhu zvakatanga kundirwadza nekuti ndakashayikirwa nevana vaviri nezuva rimwe chete vari kunzvimbo kwakasiyana nema-accident. Ndakatya ndikabva ndatora maziso awa ndikamadzosera kuZambia, asi n'anga yandakange ndakatenga kubva kwairi yakange yafa 5 years mushure mekunge ndatora maziso awa. Neniwo ndakange ndisina kana kuzombodzokera. Ndakataura nemhuri yacho, vakati sezvo pasina kwekusiya chikwambo ichi tainge tichazoenda kunokanda muna Zambezi, ndobva tanoita saizvozvo. Kubva muna 2020 upenyu hwawo mavarume ndinoteverwa nemweya. Ndinonzwa kuti ndinenge ndakakombwa nemhepo inopisa. Ndinenge ndiri mukati mechamupupuri. Chamupupuri ichi kuvhuvhuta kwachinenge chichiita chinongoti ndikangosimuka ndiri panze chete, unless kana ndiri mumba. Kana ndiri panze ndikangosimuka chamupupuri ichi chinotanga kuvhuvhuta. Then ndirimo mukati macho ndinenge ndichinzwa kutsva zvekuti kana hembe ndikasangwara ndinokwanisa kubvisa hembe dzose vanhu vakatiza. Saka gore rakapfuura chimwe chinhu chinoshamisa chakaitika kwandiri. Zvakaitika ndezvekuti kunze kwainge kungori nemubvumbi pasina mabhanan'ana anovhundutsa. Pakarepo ndakarohwa nemheni ndakamira pamba pangu. Apa kwainge kusinganyanyi kunaya. Yakange isiri mheni iya yekuti munhu wose akazviona, asi imheni yakangorova ini chete. Ndakange ndava kuita sekunge munhu abatwa nemagetsi ndikadonhera pasi. Pandakazomuka ipapo, njere dzangu mukoma dzainge dzatorasika kwemaawa akawanda. Ndaingoseka ndega. Ndainge ndichiona maziso ainge aine mapapiro. Maziso awa ainge achibhururuka ari pamusoro pangu. Ndikatanga kuseka. Mudzimai akatozviziva kuti murume uyu ava kutorwara nepfungwa. Zvakaitika kwema-hours akati wandei. Ndakangokirwa mumba. Mudzimai akamhanya ndokubva achizoenda kune vamwe madzibaba. Madzibaba ava ndivo vakazotondibatsira vakavakira mudzimai wangu munamato. Ndokubva ndachizomuka. Ndakamuka ndikaona kuti ndainge ndakazara nehupfu all over muviri wangu wose. Ndikaudzwa kuti ndainge ndatova nemaawa ndichiratidza kuti ndiri munhu ari kurasika njere. Nyaya yazondiunza mukomanashi ndeyekuti kubva musi iwoyo ndanzwa nekungobatwa nemasizha nguva dzose. Ndine motikari, asi motikari iyi yava kutofamba nemudzimai wangu. Ini pachezvangu handichakwanisi kufamba nemotikari because ndinotya kuti ndinokwanisa kungokaruka ndabatwa nemasizha. Ndinoziva kuti kutengeserwa kwandakaitwa maziso awa ndo zviri kukonzeresa kuti ndisangane nezvose zvandiri kusangana nazvo. Ndiri n'anga. Vanhu vanokwanisa kushamisika kuti ko iwe zvauri n'anga sei usina masimba ekuzvirapa, but ndo zvavapo. Ndakabvutirwa dzimu rangu nechikwambo ichi. Ndangofananawo nemunhu asina kumbogara
akaita mudzimu unobuda paari. Handina chandichagona kuita kana kuziva mishonga chaiyo yekudzinga mamhepo. Handichina kana ruzivo, sezvo ndiri munhu akamborasika njere. Handichakwanisi kufunga semafungiro avo andainge ndichimboita before ndisati ndarohwa nemheni. Pane munhu anogona here kundibatsira, anogona kugeza munhu akarohwa nemheni kuburikidza nechikwambo chake chatsamwa? Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo vari kuti ivo havasisina kana simba, kunyange simba rekurotesewa mishonga sezvavainge vachimboita kudhara, kuti kana munhu akarohwa nemheni unomugezesa nemushonga wakati. Hanzi kana mari yekuenda kumatare dzimwe un'anga handina, ndiri kudawo help. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei, please post my story. Makavikawo chitupa changu. Baba vangu vaishandisa hanzvadzi yangu for my rituals. Ndinovenga dzose dzinonzi mbinga. Ndinovenga especially vanhurume vanonzi vanotwekera mbinga dzinopa vanhu zvinhu. Moyo wangu uzere nehasha neruvengo. Ino ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. The damage that he inflicted on my sister, it can never be undone. Handisati ndakambogara pasi nesister yangu. She is my big sister. Atori nevana vaviri. Akaroorwa zvake. But I just wonder what she thinks about our father. Vazhinji munoona mbinga idzi vachitenga motikari dzinodhura, vachiita mapati, musingazvizivi kuti dzimwe nguva vanenge vachitobata kana vana vavo zvibharo. Ini kana ndikaona mbinga ndinoona dhiabhorosi anenge achifamba munyika yevapenyu. Baba vangu vainge vari umwe wevarume uyo aizivikanwa nekubata mari muHarare. Vaita mapati, but not mapati awa avako mazuva ano. Aingova magentlemen's party pasina noise, vanhu vachingogocha nekunwa zvavo vachiridza music dzavo dzainge dziri cool. Taigara mumansion, taidya tichiguta, asi mumba imomo for my big sister which was hell on earth. Rainge ritori gehena. I wonder what she feels. Saka zvakatangira apo hanzvadzi yangu pandakamuona one day achichema, ndakaenda paainge ari. Ipapo ndainge ndichiri ne11 years, but I remember very well. Akandikudza kuti ainge achibatwa chibharo nababa. Ainge ava munhu ainge ava kungogara akasuruvara mazuva ose. Aitya kana kuswedera pedyo nababa vedu. Apa pamba paitosvika kana mapolitician akawanda andisingatauri hangu nemazita. Rimwe zuva ndakanzwa mere ichibva muofisi yababa vangu, because baba vaita work from home. Ndakange ndakasvinura ndikabva ndaenda ndikanodongorera. Ndakatoita zvokutobuda mumba ndikabva ndafamba ndichitevedza madziro ndokunodongorera, because muofisi imomo maigara musina curtain. Zvandakaona zvinondishungurudza kusvika pari nhasi. Baba vangu naamai vose vainge vakashama. Hanzvadzi yangu yainge iri pamusoro petable, vainge vachimubata chibharo. Apa amai vainge vakabata hari, vainge vakakomberedzwa nemishonga, uye zvekare vainge vaine zijira rered ravainge vakafuka. Vakarara naye handizivi kuti kwemaminitsi mangani. Vakati vapedza kumubata chibharo kudaro, ndipo pavakabva vachizotanga kumumwaya makumbo ake nemishonga. Vapedza kudaro ndokubva vachizoenda kurumu kwavo vakanorara. Ipapo baba vangu ndopa vakatenga Range Rover yavo yekutanga. Range Rover iyi vakange vachiifarira zvisingaiti. Mukukura kwedu hanzvadzi yangu ainge ari munhu ainge ava kungoita mental breakdown. Kana kuchikoro akange achitoenda for psychiatric therapy, because aiva nenguva dzekuti aingotanga kungovhunduka kana kungotanga kungoscreama. Baba vangu vakazoita tsaona, vainge vakura, ende handina kukwanisa kuti ndinge ndichizovabvunza, but chainge chiri chishuviro changu chekuti ndinge ndichigara navo pasi ndovabvunza baba kuti asi sei vakaita zvinhu zvakadaro. Isu tiri kunoku kwatiri mukoma. Handizivi kuti hanzvadzi yangu kana ndikada kumuudza ndinogara naye pasi sei ndomubvunza
sei maybe iyewo anenge aine zvinenge zvichimudya pasi pakadzikadzika pemwoyo wake, pamwe anofungidzira kuti sezvo zvinhu izvi zvakaitika vamwe tichiri vana vadiki, maybe I don't have any memory but it really traumatizes me. Ndibetsereiwo nemazano mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we. Maybe you need to sit down with your sister and speak with him. Sezvo amai vachiri vapenyu, hanzi amai vakura vane hanzi urwere hwavainahwo havachakwanisi kana kutirangarira sevana vavo, but maybe you just need to sit down and you talk about it. Munzwe kuti ivo sisi venyu, how does he feel about this? Zvakangooma, hanzi ndinovenga varume vanoita zvekutwekera mbinga. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei, please post my story makaviga chitupa changu. Inini wo mukoma ndakarova umwe murume wataishanda naye, ndakamurova murank muna 2017 ndokubva achizoshaika, but handina kusungwa because akatombogara kwemwedzi wose ndokuzotanga kurwara akabva afa because akaita ma-internal injuries. Inini ndiri munhu atambura, ndingori rombe, kunyange ndichiri kuita zvechiwindi apa ndinozvibvunza kuti saka ndicharamba ndichiita zveuwindi kusvika zvadii, because apa ndava kukompita nezvevapfana zvechidiki. Ndiri rombe chairo remurank muno muHarare, handingataure kuti nichepapi, but ndinofarira manje zvirongwa zvakadai zvemaconfessions. Ndiri chiseko chenyika, ndinongonzi chidhakwa chinongopedzera mari mumasese, asi havatozivi kuti pane zvinokonzeresa. Ndine mutoro wandakatakura pamafudzi angu. Mukoma upenyu hwangu hwakaparara muna 2017. Panguva iyoyo ndakange ndiri munhu ainge ari monya ndakagwinya, noti zvandava izvi ndiri kutopera nekuda kwemutoro uyo wandakatakura. Ndaiva nedambudziko reukasha, ndaigara ndiine hasha dzinotyisa nguva dzose. Rimwe zuva muna 2017 ndakarwa neumwe windi, shamwari yangu iyo yandainge ndichitoshanda nayo nekuda kwemari, mushure mekunge iye neni taloda motikari apa ainge asingachadi kundipa share yangu zvakanaka. Takabva tachizotanga kurovana, ndakabva ndachizomurova mumusoro make nespana. Saka ndamurova kudaro mukomanashi akangoridza mheri kamwe chete, akangosimuka, akakwanisa kusimuka kubva paainge adonhera akaenda zvake kumba. Sezvo tainge tagara tiri vanhu vaigara vachingorwa mumarengi, hapana kana akambonyanya kuita basa nazvo. Zvakangonzi amawindi ari kurwawa, hapana akasungisa umwe, ende iyewo haana kumboda kundisungisa. Saka mukomanashi sevanhu vaigara vachingojumana, because iyewo aikwanisa kuti kana ndakadhakwa aikwanisa kundijuma otonditema kana nechitina. Mukomanashi mushure memwedzi mumwe chete ndakanzwa kuti shamwari yangu uya ainge afa. Saka zvakanzi ainge aita brain damage yakange isina kukurumidza kurapwa. Kubva musi iwoyo upenyu hwangu hwakabva hwachizoshanduka. Mweya wemufi, chipoko hachina kuzorora, chiri kuramba chichingondinetsa. Chipoko ichi ndingangoti chakauya kuzogara pamutumbi wangu. Kumuka kunoita chipoko ichi zvakasiyana nemaonero anoita vamwe vanhu, maonero avanoita zvipoko mulife mavo. Inini chipoko ichi chinouya kwandiri, ende kana chauya kwandiri chinotondiudza kuti hande shamwari tinonwa doro, ende ndinongowana mari inokwanirana nekutenga doro rinodhakwisa vanhu vaviri. Ndinoti kana mukandiona ndichinwa doro mukoma, ndinopedza masikadhi maviri within 5 minutes. Ndinenge ndatopedza masikadhi maviri, ende ndinenge ndichiti ndikanwa rimwe sikadhi rangu ndinenge ndichitoona iye bhururu wangu uyo akafa anenge achitonwawo rake sikadhi, but ndinenge ndichimunwira.
ndinonwa zvisina mugano, uye zvekare kana ndikanzi hande tinosvuta mbanje, ndinotofanira kusvuta mbanje dzinodhakwisa varume vaviri. Mufi uyu anototi ndakadzoka shamwari kuti tinge tichiparadzana hazvichatomboiti. Kunyangwe simba randiinaro rekurwa nevamwe vanhu, kunyangwe ndisisiri giant sezvandainge ndimbori before, but ndine simba rinotyisa rakanyanyisa. Chinonyanya kundivhundutsa inzwi iro randinogara ndichinzwa mumusoro mangu. Anenge achitondiudza kuti shamwari hande timbononwa doro. Ende mazuva ekutanga pandakati ndichinzwa voice rake mumusoro mangu, ndaiwanzokunzwa voice iri mushure mekunge ndasvuta mbanje dzakawandisa ndadhakwa. Saka ndaingoti ndezvembanje, but voice rake kunyangwe ndiri sober kwemaawa mashoma apo pandinokwanisa kuita sober, ndo pandinonzwa voice rake, and anenge achitozevezera kwandiri zvinowanzokuitika kana ndiri mubhawa, kana ndiri panzvimbo panenge paine vamwe vanhu vandiringe ndakavenga. Anenge achiti iwe uraya umwe munhu futi tiwande shamwari, tingangoramba tiri 2 kudai, uraya umwe munhu tiite kana 3, tofamba tiri 3 kudaro. Ari kuda kuti ndideure rimwe ropa kuitira kuti timu yedu inge ichizowanda. Saka ndangosara ndiri rombe, ndasakara. Hapana kana mukadzi kana hama inoda kuswedera pedo neni, nekuti ndiri munhu asingagezi, ndinongogara mutauni ndichingorarama life yechibonda, but vabereki vangu vatori neimba kukambozuma uku. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti ndava kutya, ndinotya kuti ndinokwanisa kuzouraya kana kufamba ndichitouraya vanhu vakawanda sezvakaita murume uya anonzi Animal. Kana paine munhu anozivawo nzira dzandingashandisa kuti chipoko ichi chisaramba chichingondishungurudza, ndinodawo help. Mashow awa ndinomafarira, ndinogara ndichingomafolowa nguva dzose. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kana paine munhu anozivawo strategy yandingashandisa kudzinga chipoko ichi ngaandibatsire. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndo mamessages andanga ndakakubatirai paepisode ino. Ndichadzoka zvekare neimwe episode, so make sure that you also listen to those confessions. Ndinotenda kune vose avo vanobatsira mucomment section. Dzimwe nguva ndinokwanisa kunonoka kupindura nekuti ndinenge ndichimhanya kuti ndinge ndichikwanisa kurekodha imwe episode zvekare, so that munge muchizowana maepisodes akati wandei ekuteerera muri kumabasa kana kuti muri pamba. Thank you very much for watching.